amazed in your presence. Kuremekeza kuzhinji kuna mufundisi vedu, regional pastor vedu, mufundisi Eska Wemba. Nenguva ino nemkana uno ndichipa kuremekeza kuzhinji zvakare kuvafundisi vese vari pakati pedu, Pastor Hove, Pastor Chakabuda, Pastor Shereni, Pastor Chandiwana. Handizivi kuti pane vamwe vandasiya here. Ndichipa kuremekedza kwakatsanangurika ndikuya kwavari kune mufundisi vangu Dr. Mutia. Masikati ano ndoda kungotaura zvishomanana, mundiregerere vamwe vedu, asi pandakanga ndichizvera ndichibvunza Mwari kuti ndotaura pamusoro pei, one of the things that Mwari kept emphasizing mukati memwoyo wangu kutaura pamusoro peusimbe, slothfulness, laziness. Asi ndichazopfuurira pamberi ndichitsanangura nguva ichinge yatitendera kuti ndinyatsojekesa zvandiri kuedza kutaura, ndichipa mufananidzo wemudzimai wemafuta. Tikatarisa kubhuku raProverbs 18 verse 9, the Bible says, he also that is slothful. Ndoda vane Bible reshona vagondiverengera vhesi mbiri idzodzi. He that also is slothful in his work is brother to him that is a great waster. Then Hebrews 6 verse 12 says, that you be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. Pane Bible rechishona here tiverengerwe. Na iye une usimbe pakubata kwake, munun'una wemuparadzi. Na iye ngatitaure itese, na iye une usimbe pakubata kwake, munun'una wemuparadzi. Kuti murege kuva neusimbe, asi muve vateveri vaivo vanodya nhaka yezvipikirwa. Saka tikuratidzwa kuti vanodya nhaka havana usimbe. Kana uchida kudya nhaka yechipikirwa wotoisa pasi chii? Usimbe. Pfurira here. Nenzira yokutenda nokutsungirira. In other words, kana gore rino riri gore rekutenda, handikwanise kuratidza kutenda kwangu ndine usimbe. Kutenda neusimbe hazvienderane kana mbijana. Bhaibheri rinotidzidzisa kuti pane arinonzi nesoko raMwari, the little foxes that spoil the vine. Tichienda kudada ndopride, pride, kuzvida, kudada, kuzvikudza, envy, kuchiva, kunouya usimbe kana kuti sloth. Titarisa mudictionary, slothfulness inodefinwa kana kuti inotsanangudzwa as a disinclination to action or labor. Kusada kushanda, kusada kusimuka, kusada kuita chinhu. Not having the propensity to strive or to work. It is a disinclination to exertion. Kusada kupedza simba kana kushandisa simba. Laziness kana kuti usimbe. It is habitual indolence. Kupedza nguva zhinji usingashandi ugere urere zvako. Someone who hates to work, munhu asingadi kushanda. Have you ever been around vanhu vane usimbe vasingade kushanda? Muchishona tinovati nyope, simbe, vanhu vari lazy. Actually izvire kuti slothfulness kuburikidza naro kunotori nemhuka inonzi a sloth. Mhuka iyi is a slow moving creature. Inogara mumuti, inowanikwa kuSouth America. Inospenda most of its time yakangorembera mumuti. It is likened to people who pavanenge vachifanirwa kunge vachiita chimwe chinhu vanospenda nguva yavo vachingoita hang around, vanozorora vasati vamboshanda. Bhaibheri rinotiratidza kuti God is a worker. He
He worked for 6 days and then he rested on the 7th day. But pane vanhu vanoda kumuka nekuzorora, vanomuka vakazorora, vasati vambotanga kushanda vakutozorora. How dare you want to rest before you have even worked? When God shows us that you rest after you have worked. If you ever want to want upenyu hwako uchikupfuura, uchienda by nothing coming out of it, spend a lot of your time with people who are just hanging around looking at movies, hanging around sleeping, hanging around talking, hanging around chitanyaya, chimotaura, upenyu huri kutopfuura, nguva iri kutofamba, time is ticking away whilst you are just hanging around. Tikatarisa zvipo zvatakapiwa naMwari, tikatarisa the giftedness that we have, that God has given us, there is no reason why we should be where we are at. On an individual basis and on a collective basis. There is no reason why we shouldn't have certain things. There is no reason why we should struggle the way that we do. Consider pane mhuka inonzi bear, and this is not tinoiti chimu chishona, but mhuka iyi, it is big and it is a powerful creature in a great agility. Mufunge mhuka iyoyi inomhanya, it is big, but inomhanya up to 30 miles an hour. I see it as a great predilection where it just hibernates. Tinoziva kuti kuhibernate akuita sei kurara 6 months of the year iveke. So most of his productive time is spent sleeping. It has great ability, great potential, but it's wasted whilst it is sleeping. Great energy spent sleeping. Great skill and great strength that is wasted whilst it waits to manipulate and exploit others. Dambudziko nenyope, dambudziko nesimbe nderekuti richada kunoexploita vamwe vanhu, richada kunokumbira, richada kunotsvaga mubetseri. But you cannot blame anyone for what you don't have. It sounds harsh. Zvinoita kunge munhu ari cruel, zvinoita kunge munhu akaoma stereki kana achikuudza kuti pauri ipapo unoziva kuti uri ipapo nekuda kwani kwako, zvaunazvo unazvo nekuda kwani kwako, zvausina hauna nekuda kwani kwako. Asi nyope manje inoda kutsvaga vanhu vekublama for their problems, inoda kutsvaga vanhu vekublama for what they don't have. They want to look for somebody and say, well, if somebody had done this, then things would have been better for us. Tinopedza nguva tichituka nekufanopodza hama neshamwari dzedu dzinazvo. Vanazvo vanoita kunge vanovhanya, vanazvo vanoita kunge vanodada, vanazvo vanoita kunge havanzwisise, vanazvo vanoita kunge vanhu vari cruel. But the problem is that you and I have chosen to be lazy when we should have been walking the extra mile, when we should have been doing something extra, when we should have been going the extra mile. Nguva iri kupera tirere, nguva iri kupera takazora, nguva iri kupera tine usimbe hwekufunga, nguva iri kupera kana takuzoona manje vakumiramo, vanamai nyasha vakupfumbura guruva, kana akukupfuurira dhasti achifamba mudhasti rodi, kana kukutsika nemvura yokuchapukira, voita kunge vanovharira. Asi dambudziko nderekuti ini newe taita usimbe. Nhasi ngazvive settled mumusoro mako kuti hapana chausina nekuda kwemumwe munhu. Ndiwe muroyi, ndiwe hakuna mumwe, ndiwe. Nekuti tine opportunities to get, but we are lazy to shake ourselves and to go to the next level of your life. Consequently, now we manipulate other people. People who never beg on the street, they are crafty at telling stories. They become creative with our nyaya. Why? Because they are lazy to use their mind, lazy to use their hands, lazy to work. Akuita shasha yekukumbira, kutoita creative kungochapiwa, kutonyoreswa muGuinness Book of Records yekukumbira. I was in South Africa and I met a man, and this man was able-bodied. Mutsvene murume mutsvuku murefu mutsvuku akati nakei
kuziva zvaari kuita. Asangana neni mumoro naye neni nanga. I can't go into any store akungonditera. Ari kukumbira 12 rand yekuti aende kuJamestown. And I sit him down and I say, what is the matter with you? Why are you lazy? Say uri kukumbira haunyare here. Kukumbira moti kunonyadzisa. Kukumbira kunobvisa dignity. Kunobvisa honor. Get up and work. Vanhu vanoita tunyaya kutaura story so kuita creative kuruka story yekuti awane munhu anomupa something others, so that others can be moved to do what you should do for yourself, to do for you what you should have done for yourself. Sloth, katiti sloth, simbe, nyope, lazy folk. Sometimes you can spend time enjoying other people's time whilst you are wasting hours. Rukunakidzwa nemumwe munhu ari kuishandisa nguva yake yokuchiwasta yako. Unoziva kuti kana uchiona Denzel Washington paTV, do you know that he got paid to do what you are watching? So you are watching him whilst he's spending his time creatively, whilst he's spending his time gainfully. You are wasting yours. Just hide the film really good not get them. Hey, one more day African movie. She is walking. You are wasting time. We become envious because we don't have what others have. Because when you had the same opportunity as they had to get what they have, you wasted your opportunity. You didn't take advantage of it because you were busy being lazy. You are lazy. Pane story not all. We take this as a little rhyme, necessary rhyme. You know, it's the little red hen. And the little red hen asked the duck, the pig, and the goat, who will plant it? Not I, said the duck, the pig, and the goat. Who will rip it? The little red hen said. Not I, said the duck, the pig, and the goat. Who will transport it? Not I, said the duck, the pig, and the goat. Who will grind it? Not I, said the duck, the pig, and the goat. Who will bake it? Not I, said the duck, the pig, and the goat. Who will eat it? I, said the duck, the pig, and the goat. The little red hen said, not so. You wouldn't plant it, you wouldn't rip it, you wouldn't transport it, you wouldn't grind it, you wouldn't bake it. You're sure enough not gonna eat it. Those are the Bible, which is if a man will not work, he won't eat. Do you know what that is? The Protestant work ethic. But you know what simple man chiti zvanzi hanzi, hey, vanonyima, hey, vakaomera, hey, havanzwisise chiKristu. chiKristu hakuzi kukumbira. chiKristu is getting up and walking. Don't chiKristu ichocho. What transformed America was not begging. What made America a super economic power was knowing to be if you don't eat, if you don't work, you won't eat. Let's get up and work. Study history, you know what George Washington, the president of America, was teaching. Achiverenga kurana Michael, nana Zephaniah, achitaura achiverenga nyaya the grain. We have to become the bread basket of the world from the word of God. Nobody gives you anything for nothing. There is a difference between tiredness and laziness. Tired means you have worked. Sakawaneta. Haigona munanongo muka kaneta. Chirudzi icho. Uchimuka kuseni wakaneta. Unomuka wakabata. Before you have done anything, you are tired. That's lazy. An individual that is not productive is lazy. Because we are made to produce. You are doing nothing productive with your mind. You are doing nothing productive with your hands. You are doing nothing productive with your mouth. You are doing nothing with
your energies usimbe ihoko. Your mind has to be productive. Vamwe vanhu havana usimbe nemaoko, vane usimbe kufunga. That's what God showed me. Ndinoshanda chaizvo ini. Unoziva ukagona kushanda nemaoko ukaita simba, ukaita usimbe mupfungwa. Unoita sambuya vaye vanobva airport vanomuka kuseni na3 in the morning kuti vakwire airport mbara. Vanosvika mukombi yazara chichipfungaira kuti chichifamba slow. Vanobva kuairport kunosvika kumbara vakabata so pamusoro vakasarenda. Vohodha muriwo vachipedza vodzokera futi vosvika kuairport kuye vakutanga kusunga voswerera kusunga vosunga voswera pamusika pavanobva kuma 8-9 p.m. by the time yavanosvika kumba profit yavashandira yavaswerera $2. Zviri nani asi pfungwa dzikashanda profit inoita nani? You don't work as hard because pfungwa dziri kushanda. Saka your mind has to be productive. Haikona kuita usimbe mupfungwa. Funga ndoiona kupi mari mukatarisa kubva kuenduko kusvika kuenduko ifungwa, but pane dzimwe pfungwa dzisati dzatomboshanda. Pane mamwe maproducts asati atombocreatwa akamirira kuti mai pfungwa dzenyu dzitange kushanda muregedze kuita usimbe pafungwa, mufunge zvimwe zvinhu. When you look at the world around you, it is full of created products. That is somebody's mind working akaregedza kuita usimbe. Mumwe munhu akati ndikangobika sadza zviri nani pane kutengesa hupfu chete, vari kutengesa hupfu wawanda rega ndibike sadza. The mind is working. They are getting decent profit out of that. Pachinano chokutengesa jira rega ndisone hembe, I add more value to the dress. Ndowana mari. Mwari vakati kuna Genesis chapter 1 verse 28, be fruitful. That means you must be creative. That means you must be productive. Haikona kuita usimbe, wekuve fruitful. It is not an option, it is a command. Chini kuregedza kuve fruitful panyika. It's a thing. What have you produced? Ndakatarisa somuri mabhuku asati anyorwa. Mune dzimbo dzisati dzarekodwa. Dzimwe dzacho dzichaenda kuguva. Nekuti munhu ane usimbe hwekuti zviitike. Great potentialities that God has given us but never exploited. Your hands have to be useful. Maoko ako anoproduce. KuIsrael vanotoinsista kuti mwana wega wega kuchikoro anofanirwa kudzidza to produce something with their hands for their life. And then they must learn to use their mind and apply it in business. Your spirit must be fruitful, producing the fruit of the spirit. Your mouth must be fruitful. Chibereka zvakanaka zvinofadza Mwari. Uvhure muromo wako like a Proverbs 31 woman with wisdom, because your mouth is fruitful. But most of us are just fruitful in the womb only. We are not created by God to be just baby bearing machines. Nokuti dambudziko riripo nderekuti womb yenyu ikashanda ikaita fruitful, mapfungwa asiri fruitful, maoko asiri fruitful, muromo usiri fruitful, munofa nezhara. Vana ivavo muri kuvazvarira nhamo tsvuku inenge pondo yaSmith. You know why we are struggling, why we are in lake? It is because we are not fruitful. Our minds are not fruitful. Sei vamwe vanhu vari kuzvicreata zvichifamba. Sei vamwe vanhu vari kuzviita. Sei vamwe vanhu vari kuzvibatanidza. Unoziva nyange mukati ikonomi yanetsa, dhora ronetsa muZimbabwe, pana kuita mari inonzi mari ari kuita yekudzvura. Sei ari kuidzvura iwe uchinetswa nedhora? Because pfungwa dzaita usimbe. Kudzirarira, kudzigarira, kukodzera pamusoro pacho. Crude oil
unozoti kare kana pfungwa dzikaita usimbe zvinhu zvakawanda zvinotipfuura. If you look mukatarisa oil ye kare yaingori madhaka matema anga ari muvhu, asi pfungwa padzakatanga kushanda dzakati togona kuita chinhu nachocho. Nhasi nyaya hombe what is the price of a barrel of oil? Yezvinezvi nyika dzinayo oil dzoto dzakapfuma zvokuti pfee. Nyaya iripo ndeyekuti pfungwa hadzina kuita usimbe dzakawanda basa reoil. How many things do we have zvatakapiwa naMwari muno muZimbabwe zvatisati tawanira basa razvo that can make us somebodies, that can give us resource and wealth? Zvingani zviri funga jecha chairo jecha common sense rizere muAfrica uchikubudapo rongoritika bhutsu dzatoita mzvuma kumberi nekutsika jecha tichingofamba rizere javi. Asi do you know kuti kuAmerica kune nzvimbo inonzi Silicon Valley? Silicon ndozwi rechirungu rejecha. Yakatoita rich, ikatoenda pamap, it is the richest part in America because of sand. Nokuti vakariona vakati mushucho watiri kutsika isusu tishuche jecha rawandisa. Zvomene hatigoni kurima nokuti jecha rakawandisa, nzvimbo yacho ine jecha mushuche. Ivo vakatora mushuche vakati mushuche utogona kuita zvinhu nawo nokuti pfungwa hadzina usimbe dziri kushanda. Vakati ngatigadzirei magirasi anogadzirwa from mushuche iwoya uzere jawi. Vakati ngatigadzirei mapatsi emakomputa from grass, from jecha irori. Apple ikati totonovakirako nokuti ndokwazviri. IBM ikati totoendako ndokwazviri. Dell ikati toendako ndokwazviri. Mapatsi mazhinji emapeja zvinowanikwa ikoko masilicon chips. Mufoni menyu hapana foni iri kushanda isina silicon chips. Asi tizere nawo kuno kuAfrica Sahara desert danda nejecha. Pfungwa dzaita usimbe pana chinobuda. Tiri kungochema kuti jecha rakawanda kuAfrica. VekuSilicon Valley vari kuti jecha ratipfumisa mufunge. Jecha irori has made us. Bill Gates is saying if it wasn't for jecha, I wouldn't be Bill Gates. Steve Jobs is saying if it wasn't for Mushuche, I wouldn't be Steve Jobs. Apple is saying if it wasn't for Mushuche, there would be no Apple. This is what Mushuche wakawanda muno. Tashaya zvokuita nawo Mushuche muno. The widow, the widow woman, akatarisa jaa ranga rine mafuta akati pekutanga pfungwa dzisati dzatanga kushanda dzichine usimbe akati there is nothing. Tichaminacho mhaimba hapana kana chinhu. How many of us have gone to our neighbors kushamwani dzedu tichiti handina kana chekubata, uya hamuna kana chekubata, hatitombozotoita sei? Ukanzwa uchiti hauna kana chekubata ukureva kuti pfungwa dzangu dzine usimbe, ngatidzokorodzei. Kana wakambobvira wavhura muromo wako uchiti ndashaya chekubata, that's a confession yekuti I am lazy to think. Muri kuzvinzwa? Ibva watendeuka ukumbire Jehovha vakubatsire. Ndokumbira umutse mama mufunga vaneti. Confession yekutoti ndine usimbe hwekufunga. Vamwe vachifunga pfungwa takapiwa dzakafanana naMwari. Haurwari, you are not disabled. Asa haungode kufunga. Vamwe vari kufunga ivo havakusarudza kushandisa pfungwa dzako kuona zvakaproducwa nevamwe vanhu. Murume akanga apiwa 1 talent nekuti pfungwa dzake dzakanga dziri shoma dzine usimbe hwekufunga. Akati ndochi ichocho chandapiwa naMwari. Vamwe vakapiwa 5. Uyu wakapiwa 2. Ini Mwari kundipa 1. Ende Mwari apa ini hanzi iyo achi ifu munoda kukohwa pamusina kudyara. Mwari ari kutaura. Now can I tell you something? Do you know kuti 1 talent rakapiwa ranga rine value yakawanda sei? $1 million US
vamwe vapiwa 5 vamwe vapiwa 2 Mwari kubva vazongondipowo wai ndoda kukujekesera uone kukosha kwepfungwa. Some of us mamiliyoni acho takatoapiwa tinawo, but the problem is Mwari haakupei mari, anokupa ari mapotentialities, anokupa ari magifts, anokupa ari matalents, anokupa iri inability yekukika bhora yetunogona kuzopiwa zvako 342,000 pounds a week like Yaya Toure. Zvino ukarega kuziva kuti ndinofanirwa kukika bhora nezvandapiwa izvi, unopedza upenyu hwako hwese uchiti hey, so we are poor, we are struggling, we have nothing. Asi capacity yekukika bvuto yebhora unayo wakapiwa naMwari. Vamwe unopiwa chiri chipo chekuimba. Mune vamwe venyu vanotoimba kukunda Diana Ross, vanotoimba kukunda Whitney Houston, just rakati, vanotoimba kukunda Sebastian Magacha, vanotoimba kukunda anonzi ari musikana akawina maawadi matatu yo vese unovakisiti yaMwari. But you know what? Nekuti pfungwa dziri kuita usimbe hwekufunga. Waida izvozvo watoone maawadi ndandanda. Asi nekuti uchiri kuita usimbe hwekufunga, hwekutsvaga kuti ko chandinombogona chii, chandakambopiwa naMwari chii. Kana Bhaibheri richiti God is not a respecter of persons, what has God given me? Saka I'm not supposed to struggle, I'm not supposed to suffer. Chandakapiwa naMwari chacho chandinofanirwa kurarama nacho, chandinofanirwa kudevelopa chii, ndigotishandisa zvigoitika. Vamweni vakapiwa zvipo zvekutaura chirungu munochisvisvina zvekuti bei, asi munoita basa rekuchinja chando maichisamba nhasi. You are probably better than maichisamba, but nekuti kufunga kwaita nyope dzekufunga. The best that you'll ever do is flip a channel watching maichisamba. Oprah Winfrey yakabva kumachonyonyo uko Mississippi kwanga kune racism yakati tu. Do you know that she's the richest woman in the world? Ende hana kuita mari yake nekuba nechitsotsi kana nechihure, hana kumirira kuti ndichazongorohwa. Vamwe takangomirira sikano, mune vakatomirira kuti ndichazongorohwa. Mwari ukanditira zvakanaka ndikaona murume unokwanisa kundichengeta. Ko iwewe ukasvika uri a help, meet a suitable helper who can also help, who can also contribute, who can also bring something on the table. Hey, the world is against me, racism is against me, America is not conducive, economy ya America ite, mamiriro ya zvinhu haasi kuita. Akati, let me look at myself, what has God given me, let me begin to use it. And before you know what it, vanhu vainyanya kuona Oprah Winfrey show were not black people, white people. They learned to respect her nguva yeracism, because she chose kuti handiite usimbe mupfungwa. Japan, nekuda kwakungofunga chete kusaita usimbe mupfungwa, Japan became a leading economy. Haina kana chii, idombo ruware, no natural resources. Havana gold, tine gold, tine nkoda, tine platinum, tine chii, havana ruware. Asi vakati hey, nyangwe zvedu tine ruware asi tine pfungwa. Hatiregedzei kuvata pakufunga, hatiregedzei kuita nyope pakufunga. After that, guess what? Sony comes out of Japan, Panasonic out of Japan. It became, up until recently, it was a leading economy in the world. Pasirose. That lets me know that your background does not count. Where you are coming from does not count. Who your father is does not count. Who your mother is does not count. Whether ukubva kwabushu kana kuti kwanepudzia kana kuti kusaka rinopisa, that does not count. Are you willing to begin to use your mind creatively? Usaite usimbi.
vamwe vane usimbe vangomira kukopa zvekuitwa nevanhu vakaona ichitengesa madomasi naiyewo madomasi zvobva zvaikovhasiflada zvobva zvashaya zvobva zvona hazvishandi zvogoshanda seiko muri kukopa chimbofungai haikona kuita usimbe hwekukopa machaina akatitotanga tikopa but vakataiwa pfungwa dzedu hadzina usimbe rega tizvivhurudure tione kuti zvinomboshanda sei yezvikudhara maingoti kuchina kunobva xinjiang yezvinezvi some of the best products in the world are coming out of China, and that's why China is fast becoming a leading economy in the world. Korea yakaita independent same time neGhana neUganda. The only thing that was coming out of Korea was human hair for weeks. They had nothing. Vakagara pasi vakati pfungwa dzedu ngasitoshanda kadoi ngatiregedze kuita usimbo hwekufunga because tikaita usimbo hwekufunga tichaita nhamo tozopedzisira takuramba timbonzi third world tongoramba timbonzi struggling economies tongoramba tichinzi failed states tongoramba tichinzi economies that are in free fall taramba vakati we are sending our graduates kuna naAmerica nekuna naUK. After that vakati dzokai kumba vakati we are going to build an industrial city, we are going to have something. Do you know now today Korea is one of the fastest growing economies in the world. And when that is the same because I do it simple. Kia, last year's best car in the world came from Korea. Samsung, you're not Samsung phone here, Samsung TV, Samsung radio, Samsung. It's a Korean product from Korea. Hyundai from Korea. 40 years ago, human hair was their only product. Amenokana mtimbinzo. Jacob, achiri kuita usimbe hwekufunga changotananza madzimai. He was a slave unto Laban. Unozwa kuti slave tii? Napka. You work for nothing. Laban akuchinjira mas wages 10 times until the day that he decided to stop being lazy kufunga. Mumwe munhu nhasi ukadzikinuruka ukati ndakutsu ukati ndakugura usimbe hwekuregedza kufunga upenyu hwako hunotoshanduka for the better. Tinotodzoka gore rimwe tikatoona wakutonzi uri rich iwe kwete mumwe munhu. You can be a candidate of being rich. Zvino mind kuti ifunge isaite usimbe inofanirwa kustretchwa. That's why we have to read. Zvino mwedu tine usimbe hwekubereka hatidi kuzvitsvaka. Education exposes you, stretches your mind. Nekuti you cannot have 200 by 200 ideas out of a 4 by 4 mind. Zviti ndokukupa muenzaniso. I lost my stipend. I wasn't making any money. The Fundismo Africa does not really give you a lot of money. Unless kanostengesa mafuta. And last year, some people attended were in this room. They were going to try this. You can go ahead and start to move on about it. Ndikabva ndatsvaga graphic artist ndikati nditiro fly akanditira fly zvandakadzidziswa zvandiri gifted. I'm a schooled qualified Christian educator. Did do a Christian education conference. Hakuna vanhu vakawanda vakauya. There were 7 people who came to the Crown Plaza. But you know what? They food and everything. But you know what? Out of that whole thing, I made $50. I know woman are going to check it. But you know what? I could have made nothing. She better check it at $50 than to make zero. Can I only $50 which are not kumbira mrio? Can I only $50 which are kumbira airtime? Can I only $50 how go not go drink na bogana? Can I only $50 how go not take a stock? Can I only $50 how go not get to sorrow? How go not take a perfume can do rokarika unuadikita? Look, and that she said that I want it. She didn't get from Makashanakit. 3
transformational leadership. Then what does not go national can go into a microphone chat. Then when I did transformational leadership, this time I charge $50 per person. I'm paying for $100 per person. Talked to a few corporates. Crown Plaza can pay 2 people. KMP can pay 4 people. Woman Unlimited can pay 2 people. It is not the few women I can pay. But you know what I made out of that? 600. So in 1 week, I made $650 from Saturday to Wednesday. That one I did on Wednesday. Then I made $650. Now I used to have the same income. Not all of my money than even one. And this period, I'm not able to appreciate the way I'm coming from with this. But you know, somebody go on a better gore, Nishi Popo Tapti, Munombozia, and I tell you what I don't take it off from this fungi. I could have said that. I could have become bitter with you. I could have become angry. But it's not only guaranteed to have a seven do parita panasha no one. But what did I decide to do? To use my mind. I'm saying this because they can travel. And when I go to America, that's why I'm a seminar. I wasn't struggling in America. My Bank of America account had money, thousands of dollars. And I didn't get it because I was sitting. I got it because I stopped being lazy. I never got the correlation. Try to eat. That's what I can do. No man giftedness, young woman talents, like a pure Namari. Je put our age. Ringen no stick on a cupio. But guess what? Chandra to be said as soon as the job. Tese Atina gift was like a fan. When I say that no gift was like a fan and Atina Kupiwa, let me say it like this. Atina Kupiwa, Chipo Chimeche Tese. Asitaka gift was like a fan. Nurabutu bisi and ask to Munakapiwa 5 talents, Nakapiwa 2 talents, Nakapiwa 1. Mumazifo Amari because God is not a respecter of persons. Vesenakapiwa Shakafana. Asima Shandi Siro Atiro Shoshita. Don't not determine Makumo. Akapiwa 1 talent. I gonna beat it. I champion the Goraka Besrane 200. Daya Snabuta will see me. We go food. You understand? As much as I was single, food. It's not Dr. Mundia show over doctor. And I doctor should family because I is a doctor. Even one of the richest guys in Joburg is a Zimbabwean who is a fruit distributor. I don't think it's my fruits, mango, my PTC. Avocado, banana. He is the richest. Why? Because I'm not going to have food to stand in so that instead of getting, could you just come here and city? $8. But if you tell the price of banana, $8. Yeah, I'm going to package them in the jar and then got to spray or so and then got package nicely. Room your air conditioned. But how we are they will be willing to pay 100 rand for 2 bananas. Mafungira. Mumdaruwe to smoke my banana. Sounds bad banana. Mumdaruwe fumana. Mungu gifted maoko. You are productive. You are very creative. Kama want to go na to. Hana msikana unakasaka na America in June, where the business expo similar to this. And this lady, she is a hairdresser. She lives in America. She's now an American citizen. She failed all levels. She is a hairdresser.
difference uri pasi pekuti uri kuwana 5 rand kuruka 100 lines iye kusonerera weave chaiko chaiko $150 ndo paanotangira. Maoko ake ari productive. Pamwe anogona kusona asi rather than kuti reketa ndingodzidza ndizviite zviri zvemhando yepamusoro uri kuita zvepasi pasi, and that determines what you're getting. My dear friend, my sister who I love very much, Sister Patnasa, vangoenda kucollege of music vakutoti vakafonerwa kunzi we want to invite your conference, please can you talk to my PA. Haikona kutora navani atezvisvika ufonerwa vati alright kumbe nengurai handinouya ndendiripo musadetseka. Jehovha unotitira zvakanaka tetiripo. Vane CV inoti graduate of College of Music. You think it's College of Music? But she's getting the credentials. When the people then call her, Vana PA, you want to talk to my PA. PA on what? Oh, where? When? Okay, let me check the diary. But do you know, are you aware that we want a deposit of $10,000? Because Pastor Chakamoda's charges are $5,000 an hour. Last week I said, Miles Monroe, hey, chi, Dura, hey, Papa Yakuno, Kuzaja, what can I say? I started $10,000 an hour. That is his value.